Muma streets ya social media matino square tichitsvaga tsvaga kuti zviri kufamba sei. Aiwa takuvigira izvo zvatasangana. Takuvigira izvo zvatasangana nazvo handiti vazukuru. Saka chiteerera tisatakuratidzai ma trending post and photos handiti. Kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chakumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Handiti pachanel penyu nasekuru nevazukuru handiti panofaya. Right, so ndichitenderera tenderera kutsvaga tsvaga kuti zvii zviri kuitika. Ndine mafotos ananga ndichinhonga akasiyana siyana handiti. So ndine zvandoda kumbokuratidzai vazukuru handiti. Saka mafotos kana pik rekutanga tine muchinda uya uya wekufrance uya watakakuratidzai nezuru handiti. Mufesi uya uya azofondera naona bhebhi wake handiti. Bhebhi wake wamhenoo kwaanga ariwo kunoratidza kuti kumiddle east somewhere there handiti. Vamheno kwana Saudi Arabia naQatar ikoko. Fotora bhebhi wacho nderir. Ndokunga murungu zvondira vazukuru zviri kuitika handiti. Ndo yandango ndingodzoka nayo ndizokudzai kuti mufesi uyawe ari kufrance bhebhi wake ari kumiddle east piki rake nderiri. And what do you think the picture here? And it's photoshopping yakaitwa panapa. Right, chitendera zvakare ka tine mafotos ari kutrenda. Muzukuru wangu anonzi Tendai the Beast mutawarira. Ari kupa South Africa apo, ari pa SA yanditi zi celebrity renu rinotamba rugby. Rine mafotos andirikuisa panapa. Mafotos ake ane mukadzi wake yanditi vakacelebrate manje. Anniversary yawe number 10. So toda kungowati futi makorokoto vazukuru ngatidzidzewo kuita zverudo sezviri kuitwawo nemuzukuru wangu mutawarira. Tabva tazoti vatichitenderawo tabva taduma duma kusangana nachikomana Titan handiti. Titan uyauya ex wa Olinda achangobva panyanga pana Olinda chapero baba nandi handiti. Anga ana bhebhi wake munyowani handiti, ana new love wake ndeuyu. Tiudzei kuti what do you think handiti, what do you think nezvatiri kuratidzai vazukuru. Right, tichitenderera zvakare ka tabva tatiwo taitenderera tazoona ngoma yinimbiwo vane fotorawo rakaposto rakanziwo new look but ameno zvakapedzisa kunyora. Hameno zvakapedza kunyora zvachona vazukuru handiti. Tichitenderera kudaro tazosvikawo nepamwewo panga pane nhamo handiti. Nhamo dzinosiyana siyana and muzwa kuti kuvarungu vanoti kana ari mapets avo they are part of the family. Saka rufu rwangu riripo nderwa Boki avasiya uyu. What do you think necasket ra Boki? Handiti, so tazobvapo ka tikabva tapfuurawo nekunhandare yebhora vakomana vagohesa vobhora vobva vatanga kufara mafaro avaita ndeawa. Zvionerei vazukuru, zvionerei. Right, mukutenderera imomoka tabva tatiwo tichifamba mastreets esocial media tikakwidza tikadzoka tikakwidza tazopfuurawo nepanga pane mwanasikana Zimandara picture rake nderiri. Rona zvimwe zvacho zviripo papicture pacho. Zvakaoma vazukuru. Tazotiwo mukutenderera mumwe chete ka handi ndoo mastreets matinogara pane chimwe chikoro hameno tichiri kupi but taona kuti tichiri muZimbabwe nenyemhaka yeflag yedu ichi chiri panapa. Guys, tine basa hombe rekuita vana vedu onaiwo pavari kudzidzira zvinova zvinhu zvinogona zviri zvinotirwadza handiti. So ndo zvatiri kuti tinge tiri tinongoshiya nepazuva ranhasi ndichiri nezvimwe zvandingada kuti muone vazukuru. Rai pane kamupana kanhugu akamupana kanhundura tunzwa makaona kamupana kari kwadhimaya. Takaonawo futi mastreets esocial media. So ndo zvandangoti tingouya kuzokuratidzai handiti mapost maanoni matrending pics and post handiti atinei tasangana nawo mukutenderera umu. Ndo zvatati tuye tizokuratidzai vazukuru vangu naAncle Saint Steve ndichiti much love.